I'm hearing very wide. Ndikunzwa kufara kuti unoziva upenyu hwangu ininyika. Ndikuona ma testimonies, wanzwa. Right? Upenyu hwangu inini hwanga hwine ma tribulations nema courageous, wanzwa. Ndaigara ndichiudzwa newabereki wangu zvinzi kumhuri kwedu, unoziva kumhuri kwedu. Hakuna munhu akambokwira Zion ndege. Unoziva ndege aeroplane ino fly. Wanzo, hakuna munhu akambokimba that thing, but ndaigara ndikaita shungu, wanzo. Ndikati one day ndofanira kuita sei kukwira ndege. Handika. Ndaishanda zvakaomarara. Zvimwe zvacho zviri ridiculous, zvimwe zvacho zviri traumatizing, wanzo. Ndichishanda zvakasimba ndakafokasa, ndichitya Mwari, ndichiremekedza vabereki futi, unzwa. Hasanda toikwira futi ndege baba. Haiwa nyika ino. Ah!